risiri rake. Zvino vanomhanya masports ukangopinda muraini risirako chero ukaita number 1 wanyura. Wavhura bhuku bhururu wakakomborerwa wanofira muna Kristu kwete vanofira muchechi. Rigaria yeFM inokufita patidenga tololo itaanisa takapwekani. Chigaro ni title inokufita. The prophetess, the woman of God, the mighty woman of valor, the prophet, the bishop, the reverend, the pastor. But chigaro haziendese kudenga. Unoenda kugena nechigaro ukasachenjerera kumagumo kudenga. Waingokuti piri ndopora kana uripo ndopora ndikati ndipewo pikicha zvikanzi une message yakaipa wauda kutora pikicha yangu ndiri mpenyu zvaita sei. Iwewe ukaenda pamunhu iwewe unosiya message yekuti kudii. Ukaenda pane munhu anorwara iwewe unosiya message yekuti kudiko. Ukasvika pahure unosiya message yekuti kudiko iwewe. Bhaibheri shoko raMwari rinoti madzimai makuru dzidzisai madzimai madiki machemero. Pana ticheme tichiti wazhiriwa nani ndava tinoziva kuti panotadzikira iwo. Apostori chibhomera maoko tione. Hazina kunzi vanofa vaine zunhu. Ndava mbuya vanga vari mbingauto ine zvinhu zvayo. But imba yatosara. Ita ameni Satana apweka. Ndava kune vanhu vanofunga kuti kana vaine zvinhu havabai. Ndosaka isu kana taakuimba hedu kumadzenga tinoti kana toenda toenda kumusha. Vana mai toenda terera. Hakuna nina murume wangu iwe nemurume unomusiya iwe. Ndava Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvose zvatinounganidza inhaka yevanosara.
apa takagata tichirimisa vanhu tichicheresa vanhu foundation. Muroi anoenda, hure rinoenda, wemakuhwa anoenda, ane zvinhu anoenda, asina zvinhu anoenda, but wafira pai. Upenyu hwatinorarama hwakafanana nevanhu vari mubhazi. Unoziva munhu akagara mubhaziso akaona munhu akamira anofunga kuti ane confusion. Unonzwa zvinzi pamusoroi muri kundirovawo nebhegi renyu, pamusoroi dai maswedera uko. But chandinoziva mubhazi ratiri manje, mumwe nemumwe ane tiketi. Aukwire mawindi haatambi iyoyo, ende anokurumidza mawindi. Uchingopinda anobva atokupa tiketi. Saka tiri mubhazi, mumwe nemumwe ane tiketi, ende haudarike pabhasi stop. Ende pamwe pacho akagara anototanga kuburuka achitangira akamira. Ukaona madyiro anoita rudzi rwangu rwechidzimai mubhazi, unoita unorohwa neconfusion kuti vanonosvika vakadyera. Wakasvika paharurwa, ndipei harurwa. Wakadai vanenge vane zilita re2 lita, wakadai kudai vanenge vane machips, but machips haakutadzise kuburuka. Idla hako asi unoburuka, rongera vamwe asi unoburuka, yeya vanhu asi unoburuka. Kune vanhu vanorarama panyika vachiita kunge vasikaendiswa. Akanga ari mumota kudai anoona kunge vari kufamba wese ane confusion. Kondatela satani ini ndinadzo tu. Unozakana uchida kundibhowa waita zvauri. Ini ndina 2 Benz neHonda Aria. Ainamboshata mota, but Mwari dai vakubetsera kuti ungoziva kuti munhu amai vatavigara vaida nezvigunduru. Inini kuchechi ndonzi chigunduru. Handaimbopfuka ndingatamba nemuchembero. I'm one of the best friends. Waingoda anenge madzenga dzenga. Vanotomborina dhiri nazvo. Vanhu vaitondiona ndiri pana mbuya chiwese vaishaya kuziva kuti connection yacho yakamira sei. Ndava ini ndineka kuti vhatu. But vaingokuda nekuvhatuka kwako. Ndichiri kutondera taenda kunoparidza amai Kasasa vari munzira. Tasvika paairport. Indaisa napo paendawo. Vandakutora maselfi, and munoona kuti age yangu nawo yanga yakasiyana. Ndatanga. Zvikanzi piri. Itityoka. Ndikati achimama age manje. Inini maneta nekuuya pano. Ini ndenge kutanga. Zvikanzi zvino inobuda here, muri kuona? Munhu aipinda muzera. Ndikati haisi kubuda mai, zvikandiratidze pekubaya. Ndikavapa ndikati kurarama kwako kunotendeutsa munhu. Ndiri munhu akasimudzwa naMwari, ndiri mwana mudiki kwazvo, asi dai ndisina kuwana dzidziso yambuya ava musingandikwazisi. Ndava iye zvino izvi paCopacabana pangu kana kuti paMbare paairport. Mese mungadai makatoziva kuti ndiripo. But sasa iyi yaitika kugarira pasi, yaikutsiura nerudo. Matsiuriro amunoita aya ndaanoita kuti vamwe vanhu vasatendeuka. Ndakangoudzwa nza mwanangu uri achera ako, asi dai Mwari vakubetsera wati tyo.
ukagarawo panzvimbo usina kudanwa ipapo gara kusvika zvadii mamusikonawo ndara idzi ndakauya pano kare mungadai madhimiwa nemi wakarwa kurwa kwakaita sei vakakomborerwa avo vanofira muna Kristu. Rega tiende papati B tione kuenda nemudzimai kuchitungwisa mabasa mabasa enyu achakuteverai. Tane vaKristu vanohwanda vafundisi kudarika Mwari. Tava nevana vaMwari vanohwanda vanhu kudarika Mwari. Ndosaka ndati kuZioni kwainzi ukasachenjerera kumagumo kune nyaya mabasa. Ipapa ndo pane nyaya papa pamabasa. Tita ameni satani abweka pamabasa. Chakuunganidzai muCovid muno mabasa. Kune rimwe timu rekuti ukanzwa kuti abaya unongoti may his soul rest in peace. Wotoenderera mberi nekuona filimu. Basi ndakati ndatarisa ini ndiri mushumiri wenyika ka. Ndiri state chaplain. Uya vakaiswa pamastatus nezvidhakwa. Unonzwa kuti here vasingazivi Mwari vanokupupurira kuti uyu munhu waMwari. Inhema here vana vaMwari. Inhema here vana vaMwari. Inhema here vana vaMwari. Mabasa ndo pane nyaya. Ndosaka muimba chichicha tongwa nama achicha tongwa chicha. Rega zvakaipa ngatiwapere maoko mando apa. Unazama yangu. Wamwe vanhu ticharerutsira vanhu kumberi uko mabhuku akuvhurwa. Kune rimwe timu richatongoti rega henyu kubudisa firimu racho. Ndotoziva kwandiri kuenda. Ipapa tikada kutobvunzana kuti munoendepi? Muri kutokuziva. But muri muchechi. We glorify.
ruma. Apa ndakuparidza. Apa ndakuparidza. Apa ndakuparidza. Mwana ari kuyamwiswa. Ane paanoonererwa. Oruma nyatso. Bati kana zera rekurumurwa risati rasvika. Mai vanongoti usadaro. Wofuridza. Akachema uyamwisa futi. Vafundisi muripo here. Varipo vanoruma. Vati mbereko ngaibereke vese. Varipo vanobudisa makumbo mbereko kure. Wati tasharara vari mbereko. Mbereko ngaibereke wese. Varipo vanokusekerera uripo. Kana wabva ipapo wakukunyenyena. Mbereko ngaibereke. Varipo vanozviitira. Vari kumusana ikoko. Mbereko ngaibereke. Mai vanoshingirira vanayo ende vanochinja diaper napkin havapfiri. Wakamboona mai vanopfira napkin remwana wavo? Tiparidze. Iwewe usiri mai ndiunopindoti bati mai vanenge vari kutoimba ndinoramba ndichinama. Chandakaona kuti mai ava ngavabayawo iprayer. Ndaiti ndikanoparidza nawo ndaiti makurara waiti piri ngatinamati iwe woti baba wedu woti zizi. Unozwa kuti waizonyara kurara manje nda unenge uri mufundisira 12 o'clock woti piri takakwidzwa ndege navanhu kuzoshumira. Havasi kuda kunzwa bhendi rako piri, vari kunzwa Jesu. Ngatinamati imwe yawo 5 o'clock piri hatingomuki. Ndave siri magadherika tomuka chero patangomukira wotonanga kwawotonanga. Ngatinamati ndo nyaya yatauya nayo yokuti she was a prayer warrior. Saka vakakomborerwa havo vanopa vachinamata. Saka tichibva pano takunanga kuchitungwiza tinoti zvinopera nekunamata.
chatya. And finally, hondo yese ngaine maawards. Saka usapedza nguva uchirwa hondo dzisina basa. Semakuhwa idzi unofunga kuti wainyeiwa zvishoma here. Iyo imba inenge chingodzi wakaba mari. Wafundisi wese mabhanditi ekuba. Masuspects. But havana kudzokera kumashure. Saka muhondo wadikana. Muhondo mune zvinomuka. But chandinofarira kana hondo yapera kune compensation. Tarirai kune nyika uko. Apostoli akaenda ndiko wekunokwa vaAmerika. Kuipa kwedu Jesu. Ukaripa mosha. Saka ndiri muhondo handivhunduki. Ndava pana akarwa pachikomo cheKalvari akatipa kukunda. Therefore victory is certain. Tambura hako mudikani but kumagumo kune mbayo. Taurwa mudikani asi kumagumo kune mbairo. Wamuona kuti wamhanya akangokurudzirwa chete otoita manyemwe ochinja speed dzaanga achinyatsoziva. Kune vanhu vane manyemwe, vanhu vanokukurudzirai vafundisi kuti vatokubatisa Elias wachikukwidza mupopo kuti kwirai mumupopo kana wamoti nhaimi wangu asingaoni kuti mune midzi. Saka kufarirwa kana kusafarirwa ngazvisakubvisa pana Mwari. Kudiwa kana kusadiwa ngazvisakubvisa pana Mwari. Kupururidzirwa kana kukwiridzirwa ngazvisakubvisa pana Mwari. Ngatichirovai kumagumo kune nyaya. Zvakapera. Thank you, woman of God. May the anointing of Elijah be upon you.